Hello, my lovely Davisi. Today I'm feeling better. You know, your queen is feeling much better. Though ndichiri kuchema humhandara my mwana, I'm still crying. I'm crying kuti nai Jehovah. You know humhandara zawakaenda napongwi. And another thing, munoziva Felicitas ndakamumirira paakasangana nedambudziko rake rekwamaposa. And yesterday, when she came on my show, she never showed a damn. Hey! Vanu! Why? You know, ndakangosekawo zvakudaro. Ina handina hangu kutraya kuda kuita ushamwari naFelicitas because I know where she stands. She doesn't like me at all. But unoziya wakaita tsuro dzako dzikatadza kubuda, isu homwe dzenyika tikauya tikamira newe. Kana taonawo dambudziko, you know, show some sympathy, Feli, you know. But anyway, zvandakaita nezuro pandakamuka, anyway, ndakaposta post ndakandine Zambia reblue nezuro. Pandakamuka ndakabva ndambloka ku WhatsApp. Ndakati tatodzidza so kuti next time munhu akakuratidza character yake believer, munhu ungafone inini ndawirwa nedambudziko randawirwa naro iri kuti, you know, someone is trying to control my payslip. Ask anyone anoita basa rekugeza chembere or, you know, this care work, it's not easy. You know, and especially when you work at night, uchishanda manheru, it's not easy. So just handing over boyfriend, chero uchimuda nemoyo unengei, you cannot hand over salary yako kune munhu. Number two, these boys, these dogs, I've had them for 5 years. They are like my children, you know. And I was good to kisana nembo and chita French tongue, you know. You see how I kiss my dogs. I just give them a motherly kiss. Ndapindo wanete kwenu muna kutoya chitutauruzva muchato chakazodai. Felicitas anokanganwa kuziya vanhu havazi madzuvurandi, zvinhu zvako zvinhu zvese zvazviri zvefake. Ini ndakangosarudzwa kuti ndimire newe because chachakubvira. But inini, you know, people love me, people fought for my battles. Makaona vanhu vanga vafollow anonzi nasekuru vekutora humhandara wangu vese vakamva vano unfollow. That's how I'm loved by people. And ina handinyepe. Ini ndo zvandiri. Some people were judging me kwamwe magroup. Hey, Delicious, anomva atsobuda achizviti, anorova cocaine, anorova mbanje, anozoita meth. Hey, I don't know how to lie. You want me to lie? Kuti sometimes you don't bo. Those are sinombodiremera pfungwa dzinomborema. Ombotiriduwerega ndimbonotsvaga kanga kanodhaka, you know, ndimbongodzedzereka pfungwa dzinomborema. I'm not saying zvangu kuti I'm deep because dai ndandiri deep you would see kuti munhu uyu atokumawere. But I don't know how to lie. Ndo zvandingori content yangu yakangogara ingori about me. I tell you what it is like, whether you like it or not. But izvo zvokuzoti ndinenge ndiri kunyengerera ushamwari. Ndakambloka hangu Felicitas ndakati mara akuitire zvakanaka Felicitas. Nekuti kana uchida kungomirirwa uriwe wega. Kana makanzwa kana because ndakazoona live yake kaini ndaitaura naye pa live. Unoona kana inonzi chi face yemunhu so ma signs and symptoms zvaitomubhowa kutoratidza kuti zviri kumubhowa zvezvebasa ove wanga wananiko asini paakauya nenyaya yake. I chose wholeheartedly. Handina hangu kutumwa, ndakachuza wholeheartedly. Ndikadirega ndinzwida kugara ndiri kuDenmark ndiri kubasa kuya. Ndakaga zuva rese kurambidzwa nekudya. Then you quote Nashi a narcissist. Iwa uone unarcissist wako.
Yesterday you showed your true colors. Your real true colors. Munhu akakubatsirawo kuti nyaya yako ireruke pasocial media. Aruza humhandara. Arikuda kutorerwa pay yake ne so-called boyfriend. Haungouyo nema words of comforting. Do panouya kana vakadzi vari kuchina tipeiwo ma words of comforting. Akashaya. Ndomboita nchimwati. Ndoda kudzokera basa musi Monday. Saka ndoda kuita nchimboita detox. Daimwa futi red wine zvinotohlisa chaizvo. Mazuva baba vangu saka ndokuita nchimwati. Nemvura. Mudumbu mangu mamuchirwadza zvisingaite manheru. Ndafonera ashumba ndakati ndodii mai. Zvanzimwa mukaka. Saka ndambomwa fresh milk light, you know, andisikuziva kana kuti kurwadzwa kwokuti ndakabviswa humhandara here kana kuti chii, you know, a lot of things andizivi. I don't know, but dumbu rangu richirwadza zvisingaite. But panangomwa mukaka, panangomwa fresh milk yandanzi naashumba imwa zvazvapera. But I really was not impressed nemabatiro andakaitwa naFeli. Ndinakuya pano kuzomutuka because I know kuti out of iye unhu wake ane unhu wake wakangoipa, but ndinoona kunge ndakamirirwa neCat family. I think pane maCat family vakauyowo vakamira neni vakandikumbula vakati no queen, this is a red flag. Ina handiite kuraramira vanhu because remember I had told you kuti ndiri kuchata, you know. So handisi munhu uya wekuti anoda kusvotesa muchato wangu uzodai iye handizvikwanisi. Ndandaona red flag yembwa, you know, red flag yembwa yanga yasimuka zvisingaiti, and red flag yekuti unotukwa neboyfriend yako pakazara vanhu. Anombobvira akandirova. Because pakurova munongozviziva zvaiitika. Christopher aibuda munozviziva pakurova zvake, because aingondoona munhu unosensa so nongosensa kuti iri rinenge obhinya iri. Aingosensa. A big shout out kuna Francis Chichonge, munomuziva brother yangu inogara muUpsola yekurora muBotswana. Akafona nezuro akati aiwa sister, zvinowanikwa muupenyu makangoitoro muchoise kwanochi kabira semunhu. But please sister, muite zvirinani mudzokere kubasa, because you know we have to work, bills have to be paid. Tikuroja, tinobhadhara marenti and this and that. Christmas iri kusvika, vanatani vanobva kudoma Christmas box, you know. So, but anyway, thank you for your support vakamira neni. But pana Felicitas, I don't know kana ndatadza, but ndablock. Ndatadza here nayedu. Ndablock. I have blocked her and chadi kunzwa nezvake. Because mukadzi uya agoda kutifoseredza. Uri kufoseredza muchato wako, hauna kurejistwa muchato uya Felicitas. Zvinhu zvako zvese kwe kuzondinyepera ndaitofeyawo zvangu iko paya chero ndarambwa ndatsotswa humhandara. Ndakamubvunza ndakati kwewo muchato wenyu wamaita kuZimbabwe uya wekurembera makeke wanga usiri muchokadzi waitwa celebratory. Ndisanambozvinzwa ini celebratory yakadaro yakakura kudaro. And it was a celebratory. It was a celebratory. But muchato chaiwo wemugorosi uya ndo uri kunzi muchato chaiwo. Tichadzifambira zvino. Saka munongondiziva hangu ini hunhu hwangu. Inini ukanditsika konzi ndokushaisa mufaro. Chamutsvaga hangu tinashe. Ndipei mazuva ndimbo nyama dzimbodzokedzana becherimbo. Ndipei mazuva. Chamutsvaga tinashe. Hey. Watonyura so Felicitas. Like play. Until I ende mugona zvakaita. Akadzokera kun'anga iya yekunojikira vanhu ma 2000 yeku UK iya. Yandakakudza ndakati anyway n'anga iya yakabira vanhu. Memory akabira vanhu. Akaenda ikoko. Amva andifonera ari kwa Memo. Chikanzi Delicious nangoti ndikudze kuti ndiri kwa Memo zvine problem. Business rako in Felicitas andinei nayo. But Memory pano is not endorsed. Memory uya anozviti kachihoro kakanozvita kane mudzimu kakabira vanhu pano. Vanhu veku UK. Imagine dare rakatanga mazuva auya pano achibatsira vanhu. Vanhu vainzi bvisai dare re$10. Vanhu akanzi bvisai dare kana re$20. Zvakunzi dare ra$50. Mangwana dare ra$300.
dare ra 400 unoshanda kupi ndiri doctor dare ra 600 dare ra 800 chivanhu chakaipa chikudaro vanhu vakadyirwa mari na memory uya uya iyo mboko iya yaintroduced na ndindadaro munomudza kuti ndindadaro homwe vakuru mboko yekupedzisira iyai soro ndudzo daro soro kuti Tatelicious ndaenda kuna memory ndezvakuna memory izvo hure ramafias mereriaria endai kwavari ndezvako izvo zimemwanda basa nememory uya panapa panotongwa namukumba pano nyange pano ire ndozde pano ndimkumba wakaenda kwamukuna mukumba hambofaka kubvisisa makutukutu emari zvako zvisati zvatanga kufamba nyange pano ndimkumba endai kuna memory munobvisa ma400 uzofamba uchiratidza vanhu ndo imba inogara kana uchisvika kunhingi kana uchisvika kana munhu achingogona kubatsira munhu unobatsirwa uri kwauri zvinhu zvichifamba unobatsirwa uri kwauri zvinhu zvichifamba unogona kuda kubva ikoko uchida kuenda kuintensive care unit yekun'anga zvakamboitwa kupi izvozvo imamu hospital kuti unobva kuUKU wopinda muintensive care unit yemun'anga uchitadza kuita mashifiti uchida unombochengetwa mun'anga chirudzwa ichocho ihotera iri mbavha iyo yainonzi memory ya be careful naye memory yawe mbavha anonyebanza handina social media handiite zvemasocial media aitei naFelistus kana asingaite zvesocial media aitei pafacebook kati munhu unomboda kuzvi ndo zvakatanga zvichita vana Bolt kata izvi kudzamara munhu apera munhu hamusati mamboona sekuru mukumba wachiita zvamunoita izvi ndinotovatsvaga ndini sekuru mukumba havaite zvesocial media vanenge vari koko kwavo kuchekutuku vari mudondo ravo kuchekutuku havaite kana zvesocial media zvino iri kokuzotanga kuda kuvhairira nemota mota ndokurapa umbavhawo zvenyu mubavha wamuri kuita maharare muchibira wana zuku kuti ndinosvikirwa zvakasvikirwa saka please ina MAI TT back to square one chamutsvaga zvamutinacho onyatsotirondedzera zvake kuti mafake wedding avo vakafambisa sei onyatsotirongedzera back to square one ndida kuitira zvokudaro kuti munhu ndinopinda mutsekwende unopinda mutsekwende munhu unokuseka kuti uya panapa autaura nhunha dzake tati ndendawa zvokudza ndakakireterwa ghost nemunhu anonzi ini ndine nyaya iri fresh pano humhandara hwakaenda negombiro pano humhandara hwakaenda negombiro haungouyo wakandikumbula bhururu humhandara humhandara hapana anenge akangonyarara aiwa kana achitamba zvake nanaketi chero eketi uyuyuyuyu zvaka zvaafunga kuda kutamba naMAI TT aiwa hapana chakaipa handina munhu hautongerwi kakutamba nemabhururu ako keti iwewe kwafunga kutamba naMAI TT handina daka neweni keti bvudzi raketi rakatoverega ndiratidzei ndakatotumidzirwa bvudzi raketi musuno pasuri yaketi yakatouya ndichatozopfeka bvudzi rako keti kana ndabvisa zvimusoro because ndakarukwa ibvudzi raketi rakauya handauzondibvura zvangu ushu keti ushu keti akatumidzira pasuri bvudzi raketi ndapa pakanzi keti keti nai kanditeni zvokuti keti azotamba naMAI TT aiwa izvo it's their choice ina handina basa nazvo izvozvo tambai zvenyu asi kana sina MAI TT zvapera pasuri yakabva kuna keti nai yaizita rangu iri ndepapane zita raketi iri ketina anania iya extension saka ini nangu naketi handina bad blood asi kana wafunga kutamba naMAI TT wotsveta inini it's your choice amainini handitika asi bvudzi rako rakasvika bvudzi rako ndichazokupfeka ndabvisa zvimusoro ndirione bvudzi rako rakatosvika wigi yako yawakatumira zvawakatotumira ari 2 naiwe ngo wakandigonera mwachewe akatotumira ari 2 mawigi akanaka fani asi kutamba naMAI TT kwako uko kwako neinini ningiwe mudikani mawigi ako ndichapfeka kana ndabvisa zviri musoro wakaita basa ako keti asi tamba hako nani hazvirevi kuti mubva wakomunicata neni nenyaya yekuti MAI TT haadi kuti ukomunicate nevanhu
vanenge akavengana nawo. Mumba ndada kukuudza mutemo uri pano. Chirega iwe kutaura neni Keti. Nenyaya yekuti iwe une bvudzi rinoda kutengeswa, amai TT ane trafiki. Saka chimboramba wakazembera zvandakangokudza zviya kuti bvudzi rako kuti rifambe zemberana naFelicitas. Isusu vamwe tinenge tiri kumashift tinoenda kubasa hatisweri tichiita malive day in day out zvinoitwa naFelicitas zviya. Isu vamwe tinoenda wigi yake yakanaka. Wigi yako akanaka mawigi ake. Awaita basa Keti zvatiendwa ama moyo zvakanaka iwa tinodzorera maoko. Mawigi ako akanaka zvika. Akanaka nai. Kana rega ndiedze kupfeka pamusoro penhingi pepulling socks. Ndakanhingizve ndakarukwa kandimuziya. Kandi adzizodambe here. Andozokanganisa mawigi dzinozodamba. Ndozokanganisa mawigi dzinozodamba. But it's beautiful. Very beautiful Keti. Waita basa nice hair and very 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 pure futi. Yakasvika pasure yako Keti, yakasvika. Chega ndichidzirongedza ndisika kana ndazobvisa zviri musoro ndozopfeka. Isu hatishore zvinhu zvakanaka zvatinenge takaitirwa. Asi kungoti Keti ari kutamba naMai TT, tamba navo dia. Asi ini Felicitas ndakatumidzirwa kepi wigi footers kana Keti anomva chaedza anomva aita kani. Kamva nditumidzira nemawigi kepi 2 pieces. Thank you Keti. Kugarisana nevamwe zvakanaka ka. Ukaona uchitumidzirwa zvinhu. Muende munotenga mawigi asi kana nditi muchazondiona ndapfeka ndozozvibvisa kuna ndakati zvindozvibvisa in October November. Ndoba ndichabvisa zvimusoro. Zvakanaka fana. Ndane mawigi ndakatorwa imba ndandine mawigi akanaka anga ndatumirwawo nemunhu weSouth Africa. Izvi ndazotumirwawo nani naKeti. Saka ndozoti ndabvisa ndombopfekawo mawigi ndotanga ndarukwa magodi ndozopfeka mawigi aKeti. Aiwa beautiful. Asi Felicitas aiwa tichadzifambira zvedu dzekwaTinashe. Munongomudzowo kuti Tinashe chikuva chitakukupa chikuva pano uchisununguka. Unyasotaura zvawakaitwa naFelicitas. Nekuti sekuona kwangu inini Tinashe anenge ndiye akanyengwa nani naFelicitas. Felicitas achida kushotesa ivo vanawo Linda vemuchato. Isu hatina vatinoshotesa. Isu saka munhu akangokurosa imbwa dzangu. Munhu akangondiratidza kuti haudi imbwa dzangu unoenda pakaenda varume vakawanda pamusha pano nenyaya yembwa idzi. Pakaenda vanhu vakawanda zvisingaiti imbwa idzodzi. Imbwa dzangu ende ndoshanda. Salary yangu inorwadza ndeyema-night shift. Ndarara ndichishanda. Ndakuenda kunotsvagira imbwa dzangu chikafu chinodhura chinonaka. Andizvino ndikuda izvo zvimbwa dzangu ndoda kudzipa mabhonzo. Mabhonzo iwawo ndakatukirwa. Mabhonzo andakati mabhonzo enguru aya. Ndakatukirwa zvikanzi anodhura. Anokodhura imbwa dzako here. Uye vanangu munombotsenga ndichita live zone. Uye tusangana bhubu ndiye mombe. Ndemwana. Chinomugara basa. Chinomugara basa ndika. Mabhonzo iwawo. Chinda panandira. Opapa. Kuti chinomugara basa. Chinomugara basa. Mabhonzo iwawo. Unenge waishanda mubereki uchishandira vana vako. Boyfriend yoda kukontrola akauya muno mumba handina musi wandakaregedza kubhadhara rendi muno. Ukuzi patakapinda kusitoko upsura muno takaudzwa kuti ugare muno unofanira kuenda kubasa. Tataenda kubasa. Iye akuya oda kukontrola mari yangu. Zvaita sei? Ndikana ndogara hangu ndega mani. Ndipei moyo wekugara ndega. Ndogara ndega because izvi. Asi Felicitas ndo pakapera sana. Aiwa kai. Andidanga. Andizvi nemuromo mukati munhu unoita unhu wakadaro. Vanozoda nhamba dzanhingi dzasekuru mukumba ndichadzipina andi chimbo nhasi rega ndisadzipine nenyaya yekuti vanhu vawanda. Ndakaita live ka ndikaisa nhamba dzasekuru. Sekuru ari very authentic. Vanototi muzukuru chimbomira vanhu vawandisa. Mbuya vekukwekwe vaivaenda ane nguva ndisingataure navo. Mbuya Chilandu ndichazonambonzwa maripoti handisikuwana ripoti kuna anyone ari kuti Queen takaenda kwambuya Chilandu takabatsirwa zvikafamba. Ndiri kungowana ripoti kana tataura nambuya Chilandu. Mbuya Chilandu ndikavafonera ndakati zviri sei. Ndo after 3-4 minutes ndakata phone ndozotanga kuona mameseji kunge vanotuma vanhu here kuti chiudzai Queen kuti zviri kufamba. Saka vana mbuya Chilandu havaziye kuti vamwe tiri mainjiniya takafunda zvisingaiti ndedziri homwe dzenyika.
Zvinokwase kuri mukumba uku mamessage anopinda every day. Queen Queen musataurawo palive. Queen musaplay your audio. Handiri kuti vanhu vazive ndopinda nyanga. Asi Queen Mwari akuchengetei. Queen ndanga ndanzwa. Murume wekwangu Queen ingori Queen. Mukumba. Kwete zimbavha zimemoria. Mbona vanhu vanosvikirwa ndozve munhu unobuda palive uchifa imota tangu idzi. Ndine dzimba ndozvafambira vanhu. Vanhu vane nhamo dzavo dzakasiyana. Vanhu havana mbereko. Vanhu havana mabasa. Kungotoona kuda kuvhayirirwa imba. Ndine dzimba dzakasiyana. Ndine dzimba. Uzive kuti munhu kana ane zvikwamba anoita dzimba 100. Kana munhu akaromba anoita kana dzimba 100. Hakuda kuti nyanyombo wavhaira nemudzimu wako. Mudzimu rudzi waiwo. Aunombo wada kuvhaira dzimba idzi. Mota idzi. Naye kamuchacha achienda ikoko mbavha umbavha chadzinzwa zvinhu mudze nengi tina chekuti I'm open for business. Asi handisi kuziva kuti live imwe ndozoita here ndiko zviri kunaenda kubasa musi wemande. Kana ndakatanga mande inenge iri kusvika Friday ndichikuita ma9. Ma14 awa ndotora 14 awa. 14 awa ine mari. Ndotanga na5 dzemanheru. Ndozopedza nachi na8 dzemakuseni kana na7. Ndo izvo kushanda makuseni izvo zvina mari. Zvina mari zvokuenda kubasa makuseni. Chigeza chembere makuseni hakuna kana cash. Asi wakageza chembere manheru aiwa unofane mari. Saka ndopatiri pano hanzi netsai zvatanga. Yes, zvototanga ndatadzeri nayasikana. Munhu unobva wandidaro shuwa. Hamuna kundoona ndichiti nayo Felicitas ndanzwa nenzara. Felicitas andina chandaje. Akaramba akati kana tiri kumbobonda kundishandisa kwaakaita. Nasi uno ndaitowo dambudziko kana kungomirawo neni kungopowo kana my encouragement wedzai wakambva atoswicha nyaya kanzai waina ndakuira panapa izvozvo. Ndanetswa nemagosti apiko. Muchatoupiko Felicitas wakachata. Dai wakachata dai usiri kumurumeri. Naifeli. Ndiwo ntopa vanhu bad influence. Isu anatotelishasa hatinyepe. Whether you like me or you don't, that's me. I tell you the truth. This is what happens with me. You like me, you don't, but what you see is what you get. I can never fake it. And never kuti ndaizosetla kuti ndoda kuchata nemukomana uya kuda ku Jesu. Yanga ine mari dzakanga inadzo maningizvo yayo. Anoitozva vanotongoti ngati kana ndarambana nemunhu handizodi kutaura zvinhu zvakaipa kuti aidai zvingi zvatakaona kwatakaona kwana Felicitas achitaura zvanatinashe zvekukwenya. Ine handina history idzodzo. Ndakaramba kana Richard hamuna mbobvira makambonzwa zvakaipa zvaRichard pano. Ndakaramba kana takasiyana na Suleiman hamuna mbonzwa zvakaipa nezvekukambira. Takasiyana na Kelvin hamuna mbonzwa ndakambotaura zvakaipa. Takasiyana neuyu wemusunono uyu nekuyu zigombiro. Handinotaura zvakaipa. Ya, zvakatopera. Zvakaipa tozvitachijaira kwa Felicitas zvinokwa zvinobuda kukwenya kunoita Batista kumama kwaanoita. Aiwa ini ndakabviswa umhandaro. Ini ndakadyiwa beche zvinototyisa zvekuzoti Joan kudiko. Joan adi zvake Joan akasara kumaparazo. Asika vaita kunge munhu akaforera beche riri pamwiri pangu. Nyama yangu kai. Raive pamakumba ake rebecheri, raive panyama yake raro chowaniko anga akarura. Unobvunzwa vanhu vachitorova mupere. Ndakatoitawo bad experience. Ndatovhara business handishandi kana kunzwa inonzi rudo. Mboita hangu zvakushanda ndichiita zvekuchikoro zvatopera so. Taneta. Asi chandadza one chinhu munhu anoshandisa vanhu Felicitas. Hazvino Felicitas chimira ka? Zichabuda kunyaya dzako. Handei zvinoda vhura. Handei zvinoda isiti vese vanhu vaiuya neinformation ndaiti get away. Ezvino I'm open for business. See you. Hausati waonda. Uchaonda. Iwe handisi kuziya ndinoda kubvunza ndakatambira message man. Cynthia naiwe. Ihembe dzako dzakasvika here idzi. Ndine message yandakatambira inini. Yandi Yo. Naime ndinzwirewo mashura. Ndionereyo.
Hey Jehovah. Ndionereyo. Verengai message yakanzi class my ex. Hemi ndionereyo. Hey Jehovah. Hey Mwari ndatadze. Ndiverengereyo. Ndiverengereyo. Class my ex. Baba yokundibvisa humhandara. Vari kuda kuto. Handipindure. Ndionereyo. You miss me. Asi pungwadze. Asi brain dzake dzinombopenga naini. Maionere. Ndionereyo. Rega nditovhura iri message. Anda kumbloka kakafona ko. Kuti umblokere. Kuti akatuka naye. Anorambana. Oneko. Ndionereyo. How are you feeling? Do you miss me? Jehovah Jireh. Jehovah mundiregerero. Handina hangu mutemo wakadaro. Handina hangu aiwa ndina. Andakati sekumkumba ndavadza asa havana kuita zvandakaudza. Ndakati ngavachibvisa wani zvanga vakatibatanidza nazvo. Ndibvunzirewo Cynthia ndakatambura post note. Ndakatambira ndisati ndabhadhara. Ndakatambira post. Nemasi class anopenga. Ona yakutonyora nekuWhatsApp. Asi anopenga. Chiko na ndadi, how are you feeling kudi? Kona ndamborwarei. Jehovah ndinzwirei. Ndakubvunza ndine munhu akanditumidzira pasuro. Handizivi kuti ndimaikoko here wekuAmerica. Kana kuti ndiCynthia kuZimbabwe. Marshall Chinawan. Naini ndiani? Ndikufana kubhadhara. Anzi calling tate. Ndichirikorereko ndisezvo ndakarambana nemunhu ndakarambana. Ndamedza kare. Ndikufana kubhadhara mari iyi but handisi kuziva kuti munhu anonzi Marshall Chinawan ndiani. Ndakatumirwa package. Saka ndikufungidzira kuti kana kuti ndiCynthia wekujinjam madress akere kana kuti ndimaikoko ndo vanhu vane zvinhu zvandikutarisira. Because ndikufana kubhadhara 2166 iyi. Asi handisi kuziva kuti ndiani. Kandifonere Cynthia. Ndimubvunze ndozotsvaga maikoko. Cynthia ndine namba dzake here. Naimi class ngaandisi. Onai chero nekunhingi. Chero kunonzi kuchini. Chero nekuWhatsApp. Ndionerei zvenyu. WhatsApp akatoisa neprofile picture yangu. Mwari inangu handidaro. Hanzi akanakirwa naEsther. Isikamutati aiwa ndasiyana nazvo. Atodana nazvo hangu nemukomana uyu wekopusala uyu. Nditomutsvaga zvangu mukomana uyu ndiye ndakutodana ingarira iti Nigeria. Anditodana naye zvake. Kutochema naye ndotunza. Hello. I'm good. How are you? It has been tough, my dear. I was going through a bad breakup. No. It was just I was going through a bad breakup, but now I'm okay. How is everything in Uppsala? Are you in Uppsala? Yes, I'm always working, that's true, but you know, there was this relationship which I was into, and we broke up, and you know, I told you about dogs, is it? I told you that I have dogs, is it? Yes, so the person now, so what happened is I went with my dogs, and I just kissed my dogs. One of my dogs was having an eye check-up, so they were about to give him an injection, So I kissed my dog before they got to sleep.
So the person who I was in the relationship started shouting at me in front of people. Then I started crying because me, I can shout, but I didn't want to be like a fool in front of people. So I just started crying because I was so angry. Then I just told the person that we cannot longer to be together, you know, this and that, because of my dogs and what. Yeah, so, but it was not easy. But it was not easy. But you, how is you? Are you at work today? That's good, that's good. How is work? Oh, that's nice. No, I miss you too. No, I'll call you. I'll call you on video call later because now I'm just doing a live show and just cleaning my kitchen. I'll call you. I'll call you on live on video call later in the evening when I'm not doing anything. I miss you too. Oh, my Facebook name. All right, I'll send you a link. Thank God I deleted the guy who I was dating. He was bad news. Thank you. You are an innocent soul. Hey, thank God I deleted everything. I'll give you the link. I'll give you the link. Actually, I was actually telling people about you that I might be dating Tommy very soon because you are sweet. No, my dogs, I love them now, but you don't have to visit me. Me, I can visit you. You don't have to visit me. My dogs, you know, I cannot leave them. My dogs are my everything. I told you I've had these dogs for 5 years. So it's not a discussion at all for me to leave these dogs. My dogs, it's not a discussion. So I know you are afraid of dogs. I can visit you at your apartment. You know, for now, as boyfriend and girlfriend, you don't visit me. Me, I visit you. I do the visiting. Because I just picture the love between you and your dog. I think it's strong. The love between me and my dogs is very strong, and no one can, not even a babalao can separate us with my dogs. I love my dogs. Not even a babalao can do it. Not even. Yeah, I love my dogs. Thank you for understanding that. You see, now my heart is really open for you. Thank you for understanding. Thank you. At least if you come and you become my boyfriend, that guy, at least I think he still loves me. I told him that it's over. Now he sent me a message. He says, how are you? How are you feeling? Do you miss me? I didn't even respond. No, but he sent me a message. He sent me a message to say, how are you? But yesterday he shouted at me in front of the people. Tommy. No. Tommy, you cannot shout your girlfriend in front of... And he told me. They are talking about is not that maybe you offend me or something. We cannot perfect. There's no perfection anywhere. We might be doing something that will not even reasonable, something that is bitter, you know. But we just have to manage each other. That is why they say Tony, we need to. now tell me, Tony. Now, Tommy, tell me. He said I should stop kissing my dogs. I should stop kissing my dogs. I should stop giving my dogs fresh food. I should give him my salary. You are talking about submission to a boyfriend, Tommy. I told you my work, eh? I told you my work, Tommy. I work so much. I do a lot of night shifts.
And he told me that I should give him my salary. So is that love? Is that love that I should give you? Are we married? Am I married to this guy? Tommy, no. No, Tommy. At the same time, we build relationship. Not that we start. Nothing. We can never start anything. We have to build everything. But this guy. Some correction in some areas whereby I have to correct you. You have to correct me. But this guy, you cannot correct him. Something you don't like. We need to stick to it and make it perfect to our taste. This guy, this ex of mine, this way that we are going to build. We just have to manage each other. I can tell you, babe, please, I don't want you to be kissing this dog. It's not for you, it's for us. Something like that. I can say something that if I feel like something that is not right, I can call you to attention. So hey, this is what I want, this is how I want it. And then, I don't say you should not love your dog, but that doesn't mean that you should now be doing things that I don't want, So everybody can do that. It's just a matter of how you guys can just understand each other. If he's talking about something in some aspect, in another way around, or in another aspect, that one is another topic. But in the issue of you kissing your dog, if the man doesn't want that, I think you can just, because of love, you can do that, right? No, I cannot. My dogs have been here for 5 years. I met this guy a few weeks ago, Tommy. And I thought I was in love. And, he showed me many red flags. Number one, you cannot shout at your girlfriend in front of the people. Number two, I understand. Yes, number two, you cannot demand the salary of your girlfriend because you are not yet married. You cannot say it when your salary comes. That one doesn't sound cool at all. It doesn't sound cool at all. Number two, my dogs, okay, I understand kissing because I'll kiss you. But alright, tell me nicely, baby, please, you should stop kissing your dogs because I want to kiss you. But don't shout at me. I can compromise. The kisses thing, I can compromise. Yes, I can compromise to stop kissing my dogs for my boyfriend. But don't shout at me in front of the people. I'm your girlfriend. Yeah. So I ended it. Of course. I ended it, Tommy. No. Now the guy is sending messages. How are you? How are you feeling? Do you miss me? Miss what? What do I miss about that? What do I miss about that? But it's better. It's better. Please don't just get angry and end the relationship like that. Me, I understand that we are just better friends. I understand that one is quite understandable. But for him to have time, me, I've never filled my mind. I've never concluded in my mind. But for him to accept that, okay, he just wants to stay with you. He just wants whatever the man doesn't want, I think you can just do it. And then you have to tell him what you don't like. Maybe you guys can rub minds together. No. You are so big for me to offend you or to. That is why I just stay calm. Because I don't rush to relationships. I will do what you suggest. Tommy, I think I will do what you suggested last time. When I'm horny, I will look for you for enjoyment so that we can start by enjoyment. I don't want this guy anymore. But enjoyment. When I'm horny, I will look for you, my Yoruba man, my strong Yoruba. I will look for you. When I'm horny, Tony, I will look. I always say it's Tommy. When I'm horny, I will look for you. When I'm horny, I will look for you. Not this guy. I'm not going there again. I'm not going there again. You kill my dogs. No. You kill my dogs, though. But you have to have someone that that okay, this already is there for me. No, not everything is not about honey. No relationship. No. I attend to you when you call me for that.
is understandable. No, you suggested it last. You suggested it last time, Tom. I want to move. I want to have another girlfriend. You suggested it last time to say maybe we can start with enjoyment. So now, no, I don't want any relationship. We can do enjoyment. We can do enjoyment. No, if you want to have peace of mind, that is the best thing, actually. Yeah, peace of mind, yeah. That is what I think is my enjoy. That is what is giving me enjoy. And I've never been fucked by a Yoruba before. I've been fucked by a Nigerian and Edo. I told you when I saw you, the first time when we met, I've been fucked by a Edo guy, Edo from Benin. And I've been fucked by what is this guy? Imo State guy. I've never been fucked by a Yoruba, so it will be sweet. So you can be my enjoyment, friend, my enjoyment. I don't want any relationship anymore. No. That's what I'm telling you. That's what I told you the other time. Relationship just giving someone headache, headache. You have to argue, you have to fight, you have to imagine headache. That's why I stay calm. I lie low for everything. Enjoyment. Anything comes, anything goes. Anything comes, anything goes. Yeah. I don't want stress. I don't want no stress, Tommy. No stress. And you look good, Tommy. You look good. I miss your hug. That sweet hug, Tommy. Tommy. So how's your weekend going? Yeah, no. Are you working next weekend? Next weekend, yeah, I'm working. All weekend I'm working. So we catch up. We catch up during the week. But I'll be working night shifts anyway, Monday to Friday. So if you are off any day, Monday to Friday, we catch up. Then we go for a drink. We go for a drink so that this weekend I just want to be alone because the incident of this guy happened yesterday, the day before yesterday. So I just want to relax and I just want to I don't know, should I block the guy because the guy is still messaging me? I think I should block the guy anyway. Because why is he messaging me? I don't miss him at all. You don't have to block him now. Why will you? But why is he messaging me? You are mature. You are matured enough. I'm immature, but don't message me. You have to reply him. If you want to talk to him, you will message him. I don't want to talk to him at all. You cannot get angry and block people. How many people you want to block? The way he sucked my pussy told me if I talk to him, he will come back and suck it. I almost fainted. I almost stroked. He sucked my pussy like nobody's business. Like Jesus is coming. Like on the mountain of Galilee. Like it's Gethsemane. It was sweet. It was beautiful. So you want me to talk with him again so that he comes and suck it? No. No, I mean, you say you want to block him. I want to block him. Because if I talk to him, he comes back and suck it. Do you know that I came when he was sucking my pussy? I literally came in his mouth. It's rare when boys are not gifted to that extent. He carries a special gift. So if I talk to him now, you see what's going to happen. He comes back and he suck it again. And I'll come and no. Tommy, let me block this guy. Okay. For your sake. Yeah, for your sake. For your sake, Tommy. For your sake, Tommy. For your sake, Tommy. Let me block this guy. Oh. Your decision is okay. Yes, for your sake, oh, I beg. For your sake, let me block this guy. No, not because of my sake. Me, I don't block people, no matter whatever comes between us. Me, I cannot. Because what happens? What happens if he wants more? My thing, the way I handle my things is that you can never force me, I will never force you. If I don't block you, if you message me, if I don't want to reply you, I will not reply you. I didn't reply you. If you call me, if I don't want to pick it, I will not pick it. You understand? So, if you call from now to December, if I don't want to talk to you, nothing you can do. I didn't. That is me. So, I didn't reply him, and I don't miss him. But I think I will block him because
Because this guy. Yeah, if that is your decision, then you can go ahead and do that, you know. Thank you. It's nice. So how is work? Are you working in Orebro today, or where are you working today? Stockholm. Oh, you're in Stockholm. Yeah. How is the weather in Stockholm? No, I'm at work. Like, how is the weather? How is the weather? Yeah, the weather is a little bit cold in the morning, but right now I think it's getting hot. It's nice. I thought you didn't want to talk to me. I missed your voice, Biko. Yeah, that's why I need to call it. Let me just hear from this woman. It's been a while that we've talked. It's been a while, Tommy. It's been a while. I was going through a breakup, but I'm stronger now. I'm not going back to him. It's history. History is history. I cannot be. My dogs are important. If you want me to respect you, my dogs are important. The most important thing of my life is my dogs, my son. You know, my son doesn't live here, but my dogs are very important. Very. Of course, they are very, very important in someone's life, you know. Yeah, they are with me every time. They are with me every time. These dogs, they are with me every time. So now I respect a guy who I met yesterday. Because, of what? How do you think if people, like maybe I just decide to visit you, so where do you want to keep your dog? Because I don't like dogs. You don't like dogs, so I don't dispute. You don't. I don't dispute people loving them, but me, I don't. You don't like dogs, then you don't visit me. Then we don't have a relationship. We just fuck, and you fuck me at your place. You don't come to my place. Why do you want to? Because my place is fair everywhere. Fair everywhere. The dog hair everywhere. So we just make an enjoyment. Yeah. I come to your place. You fuck me. We finish fucking. I go back to my dogs. Finish. It's not me. It's not algebra. It's not algebra. It's not statistics. It's not even difficult. So, because I cannot hide my. Are you still going out? Okay, my love. You have a good day. Bye bye. No, I cannot hide my dogs because of a man. Yeah, I cannot hide my dogs because of a man. If I like the guy, I go get fucked there and come back to my dogs. Finish. Not to say I hide my dogs because of a man. You see my dogs, they are seated everywhere. What did they do wrong? People. No. These dogs have seen highs and lows of life. Now I was cleaning my dishwasher, you know, the fan was a bit dirty. So that we start washing plates. Plates. Skatatopedza so ndakayozitaura nyaya yaningi ndafelisas kuti vedu vechimbondisiyai zvazvanzi chine meseji yemunhu uyu ndachida kubvunza jinja kuti ndii meseji yajinja here yasindia and queen as a single mother you put your boys first. Yes, my son, my 3 dogs. Zvimwe zvese izvi sinking send nayo ndikatsvage Cynthia kanditsvage Cynthia ndimubvunze kuti is this you? Is this your package? Ndibhadhare kandinotora hembe dzaCynthia. Kandimubvunze kuti is this you? Is this your package, Cynthia? Ndibhadhare because kuda kubhadharwa $200 and something, but handingazobhadhare mahara. Dauziva kuti package yake Cynthia. Kana isiri package yaCynthia then chamena kugara pasi mwana sunungukai zvinhu but musadzungaira unge mapenzi kuti kugara pasi mwana ndabhadhare tishora masandata pasi tacho ngaichisukwa zvai munhu unosununguka mumba mako. Ndoda kubvunza Cynthia reka ndimusendere message nditi ndiwe here ndisati ndabhadhara makutukutu emarai hembe kandi ndakatumidzirwa hembe naCynthia achida kunditenda nenyaya yemari yaOlinda iya yatakafambira iya.
Is this continuous supernova? This you? Because one's Marshall China one. So is this Cynthia? Can I see Cynthia and Michael Quaid? Because Michael Quaid to me is Ramaning. I guess Cynthia and I come Cynthia and Neighbor. Cynthia Ginjam. Cynthia Ginjam. Janji. Ginjam was here. Ginjam. Ginjam. Jan. Dear. Why blocked her? I can demand block. You shall not better than would block our new. As Kuku, Facebook, and I man and block. Kuno WhatsApp and a block. Hello, dear, is this you? Tipadari, package. Hello, dear. Is this your package? So that I pay. So that I pay and collect it. It's Queen Tatalicious. It's Queen Tatalicious. I'm going to turn the picture at you. Because I'm going to go and I would be able to go to the very wait. So very well. Loyamba Kwaku. Loyamba Kwaku. Anzim. Ukuda kublokwa and magaziko de kuisirera ndina magaro ekuisira ndakangoisira wamazamu nebeje magaro ndangu asi amuzenge magaro mambo zvinyowani kwamuri nanasi zvinyowani kwamuri naye hama zangu magaro ndekuisira tangari asi matanga undoona nasi you've started to watch me today. I always had a big yes and I will always have a big yes. Until Jesus comes, it will be big. And Queen, I love you. I love you too. I got bad for you. So MAI TT. I got that. I want to call us. Look, I feel. I am a kids in support. Was could have taken down to Katie White Abasa Manche Winichi. White Abasa name Woods. I got sugar Katie. I got to tour of see, please. Usata urini zvangu pai apage pako nekuti MAI TT munobura kuzifelista zati yataure tese. Saka don't make a mistake Katie of mentioning me. Because mawiga ako ayantadza kutengwa aya inandita hangu malife everyday swanu tinoshanda mabasa kwedu kugeza chemberi. Uye asina basa uyu ndiye anoita malife everyday. Uye asina zvekuita kuchata runa rusere rwemiliyoni tondemani tate henda tate awirwa nedambudziko kana kuvhura kana ziso kana tate chino tate murume zvaindita tate isu pano tarambwa nemabhini akatora kumanda mambonzwa achitaura zvakaipa zvake pano makatanga asina. Tunoziya pekutanga nepekugumira. Tasiyana neamuona runyura mameseji. Yeah, you miss me, you mean me. Ndofunga kuti andigone kurarama ndisina mbanje kana okay ndafunga. Funga ndiri janga iwa ndisi jangi. Ndinotongoishandisawo kana chimwana chibubu. Ndongoishandisawo kana ndichida kangofunga pfungwa dzakangodzama ndine zvandinofunga. But every day I'm going to grama and this level is so much. Funga anenge achifunga kuti kande ndiri munhu asingagona kugara asina kubhema. It's not me, sweetheart. Ane zvandienda ngobhemera zvandienda ngoda kubhemera musiwo. Ndizvo ndatoti ndogara ndine munhu anodhakwa poriro. Handisi jangi ba. I've always been honest to the people. That's my brand. That's my brand. I've always been honest to you. And I was thinking, get away. So, Papa, that's my style. Man, not for me. I pay you back on the pony. What is your Satan? Each tower? I'm not about pan. Look out of that. They said, I'm boo.
asi pane mboko pane mbudzi panani kuti kwamutemo une 10 papeji pako munhu sataure pane vanhu vanozokuti vanozonditi ndomunhu wangu nemunhu wangu watingafanana tese tingafanana muzokuda apedza manje ukirina chegai ndichiita babai wochimbochisa hembe tozoita live kana manheru zvangu handina kana mukomana ari kuzondona hanzi Sibongile anga achakuitisa addict mamusina zororo zvembamuno mamusina zororo saka izvozvozvo manje izvozvo saka ndokunga pamwe shasha inga yajaira kuda kugara inini ndino pane yatinoti kusocial work recreational, you know, I do it for recreational purposes. There are some times where I feel suicidal, especially pandakaruza imba bye. I had so many thoughts of suicidal thoughts, you know, so I used those kind of things for escapism, for recreational purposes. Not kuti I cannot live without no. Ndaita malaifu nesa. Mama msingangondoona ndichingo ndakangostika. Mina msati makatokuona ndakastika ndisana mboita life ndakastika. Uza ndisoiti izvo zvandifinda kadaro. That's my worst thing ever to do. I will never do it. So it's just for recreational, but dombo siyana nazvo because vakomana vacho anenge vaine mukototo rama racho so rama ndakatukwa ndaenda nembuka yangu tukirwa kwese I will never talk to you again apa waipa nezuro information akazokisa imbuka chakazoda do you miss me nanda kurespond ndisikana kumbloga ndakagona kandi block ndakambloga pa Facebook kasangoita nonsense ufunga mai vacho akamuza kuti musikana uyu ndiye chaiye handina kana mbededza mapurisa kana purisa kana akangoti Jehovha ndiye mufudzi akangoita machauti akambuda muna ndisadicting and I know I'm not alone. Azhinji vanotobhorowa mogwa vanotobhorowa mbanje vanotobhorowa kuti maraindi kwemakokeni muZimbabwe kuda kuti vari addicted but for recreational purposes for recreational purposes toda kutondiita munhu wenyu kete takazoona mumwe akuita malaife ndo macelebrity enyu ndotaura chokwadi anenge aona zvisiri kumuitira pano suduruka please suduruka wai pana munhu akabatira munhu ngetani pangu tosudira anangoitira life pana kuzokudza kuti Felicitas neni no more Katie, thank you for the year but don't post me on my page because unonetsana na Felicitas mazondokona mukuwirirana stereki mukuwirirana zvisingaitsi ingori nyaya yoyo kuti Felicitas akazviona kuti andibore asi tinacho maposa achauya zvake nenyaya dzake tongoda ndichadziwanira kutanga kubasa kamusomani ndichadziwanira nguva nyaya dzatitombonzwa zvedu rimwe saiti handidi maiti Queen ndoka ndakakudza ndakati musandimhanyire Queen hamuzi fair Queen toda kunzwawo saidi ratinasha ndaigara ndakakudzai musandimhanyire zvinhu zvangu zvinongoitika zvega one time look at it ndiano alright I thought Michael kwari kuona live yangu because ndambotumidzira jinja masati arespond hamene munhu akanditumidzira package alright thank you my love Michael kwatumidzira ndatumidzira jinjam kana kati uyu akanzi Mashau uyu Mashau munhu wekujinjam here uyu ndiani anonzi Mashau uyu ndatumidzira Mashau nengi jinjam ndikanditomutsvaga futi simple ndikandikope mamessages eisewawa ndaite forward ndodai message akubvunza kaCynthia jinjam ndimubvunze kuti zvatofamba sei Cynthia jinjam Cynthia bizure story ndimubvunze kuti zviri kufamba sei maigara makachema Queen onda kuda kudzima pana
Ndachida kuona light chete. Repasova. Queen, kuda maside ese. Queen, kuda maside. Musandanyire. Maside makuzwanzwa manje. The Felicitas kana achapinda mablanket uchapinda. You cannot do that to someone who stood for you. Ndakaita 2, 3, 4 days ndichita my life 7, 10 hours standing for you. Yesterday you couldn't just spare 10 minutes. Moyo wako Felicitas. Aufogona rugare. Chero zvakaita sei? Une moyo wakaoma zvisingamboiti. Aufogona rugare feli azviti yatisingamboona. Aufogona rugare chero zvikadii, you know, moyo wako is not good at all. Moyo wako is not good. Aufogona rugare kana chero zvikadii. Moyo wako is evil. Ndakaita dambudziko nezuro. Kushaika na 10 minutes dzekungo akamva achinja nyaya zvikanzi aiwa ndina kuira izvozvo. Ini ndauya kuzokuudza kuti ndine maghosta andinetsa. Ndakakuti zvino mwana. Ndakati muchato upi? Ndauda kutomufayo ukaipo pai. Hamuna kunzwa nje muchato upi kwemugorosi. Hamuna kunzwa ere. Ndada kutomufaya kabisira kana ndatotama. Ngoyo. What is the time? Chinazo time. Also buda nevana vangu itawo izvo. You miss me. What you don't take any drugs? I think I take with drugs. Stay in your lane. Next time I go up and no episode, and I will follow them up police. That is a mistake. That is a mistake. Don't follow them up police. It was a one-night stand, which tends to be a relationship, fucked up relationship. I found out that one night stand was when you fall in love. I mean, I love you. I love you. And when I love you, I'm going to fall. The passing I do, don't. Don't pay up with you. But anyway, something that I'm going to put it for my son. I've really on my son to cheat go pan. That's Felicitas, no parira. Chazins was this. You muchato unzu wefeki chishua tunache magachata. Yeah, queen could be quite now chata muzi Felicitas. Atina muchata queen. So it's manjeriene. So after chechi marichi urubirano nambuya chi. Anonye kondoshikiwa sina kana mtsinga kana chinzi kutwa anobira mina ndizatesi yeva navanda andaguta neti ngadaila zenda isa mashini ndinoisa masamba tu kai kana tikani kuvuta sorry dishwash amboisa kapi sorry dishwash ndakuvura uri panzvimbo sorry dishwash solid dishwash. Sugar makapwa. That's not piece of bamuna. Imbraids. Sakari tanga kutofema maru mwezuru. Tunondoti imbraids zangu za kutofema. Imbraids zangu. You can continue now. Tunondoti imbraids zangu za kutofema skana. Imbraids zangu za kutofema wanskana. Za kutofara. You miss me in my. I see, huh? Anyway, and Queen, you won't disappoint. I want to put Fambe. Nyanza Tinasha Maposa. I'm now tell Tinash Kutanzina Queen, I'm open for business. He needs to come and download everything. Because he needs Indanda Kasunga Chitsiro Chepa social media. But now it's time to kwa mchato wemugorosi uya zvakafamba sei. Tozonzwa futi muchato wekuZimbabwe zvakafamba sei. Tozonzwa zvekwaTatinda because Felicitas akarohwa and ndauda kuzvitaura mazuva ndaitaura naye baba akarohwa naTatinda ane nhumbu yawe. Tatinda wamunzi Tatinda we anzi akabikwa.
akabikwa kucha kwangaenda ubhangetu ameno kunzi concession ere kubhindura kana kwangaenda hanzi kufelisa sakarowa hanzi manje felisa sarowa manje anga kunyepa kuti hey andingarowe munhu ane nhumbu ye chichi hanzi akabikwa kani dzakadhandwa kubikwa amamise Felicitas uya akabikwa natatenda anonzi tatenda uya tatenda ane nhumbu uya chichi Felicitas akadhandwa dzakadhandwa kudhandwa dzaenda dzine chiki dzichiti tinache chino hanzi tatenda nenhumbu hanzi akamamisa Felicitas ndosaka dzadziri kumachira taisada zvedu kuzvitaura nekuti tata inini ndiri munhu wekuti ndinoregerera ndinogona kukupa rume yekuti atogona kuita ushamwari but kana ndaona kunge ndirini ndiri kunge ndiri kunyengerera kunge ndirini ndiri kunge ndiri kuda ushamwari aiwa ndosiyana nazvo asi changa musingazivi nchekuti Felicitas akarohwa akadhandwa natatenda iye ane nhumbu musikana wayo akarohwa Felicitas amamise uyu amamise Felicitas akarohwa hanzi akabviswa nevanhemuraini kwaakaenda ikoko akaiswa muta akatiza nawasu arohwa Felicitas uyu kudhandwa natatenda uya kudhandwa kunzi chii uri kudaiko Bruce ungodzungaira kerai mushanongo saka ndichati zvinoda kutifambira manje Felicitas hapana paachandibatira nekuti akamubloka kwese blog ndikwese hapana kana paanondibatira saungandidaro iwe nezvouwirwa nedambudziko kubirwa umhandara wangu udiwe uya uchitaura matuzvo ako muchato wako wefeki ndochengeta tunezvinoitika dai ndatombochira hangu avocado ndisati ndabva panapa ndochengeta ndoda kuzosima zvinondosima pano asi kana ndogosima pamusha pasiri pangu dai chizvichengeta mazuva anga ndiri kumanshoni mwari dai vanditiro nyasha mvura yambonaya ndamboitowe imwe andidya avocado ndipo asati zvaibva ba andida kumbodya avocado hamuchadzidzwa zvenyaya dzakamuchachiro hamuchadzidzwa pay time ndiunganidze nyaya tidedze tinashe pano anyatsodudunuka 20 hours tiri palife zvinoda ndisiri kubasa Monday to Friday zvodambowacha mumba mamine tsvina nayo asekuru vangu vari muno ava saka kumbonyen'ena vacuum cleaner chii zvese ndichingodai saka chimbondipai time but as for now till tinashe I'm open for business uzane zvo ndakaona kuti ushamwari wekujutidza good afternoon I want to send you a t-shirt for my company if you don't mind sending the DHL. Is it probably want to send me your t-shirt for your company kudiko ndipe mari ndikuadvertise upfeka t-shirt yako send me $500 then the t-shirt then I market not just a t-shirt my t-shirt noapedza ari mumba muno I want to send you a t-shirt tangu atunzira $500 papi then I market the business pano vanobadira makuti kutoye mashanu noenda kubasa sezvamakanzwa baba vayo achichemera pei yangu nezuro aida sarari yangu murume wedu noenda kubasa ini kamusazofungidzira kuti ndiri kuda mari dzemaendorsement tozvishandira nauchitoda kutoiswa pachidziro chinoera pano unotobvisa makutu kuti $500 yako vanoda kumaketa business mozotiudzira matishits ndo dzaingobviswa nanataura apa nanatakura transport ma500 pano ndimakete business $900 ndauchipa zvikudaro matemai vanhu vari fake munoziya ndandisingaiwoneka live yake Felicitas naintoricheya mwari wegari ndandisingaione live yake Felicitas saka pandakazoona manje live yake because ndaiti uri kudyeiko feli uda kubva ipapo here mwanangu uda unogara kuti kana ndinogara mutaini uye usapunze nenge iwe mandira anopunza ndokurwa Bruce nangara mutaini mbedhu nangara pambedhu nangara pambenda ngosida pambedhu kwira pambedhu nangara pambedhu hapana chakuna muzangara pambedhu vanhu kuti gara ipapa mandidzime malai kweni ndagoziya kuti munhu ari kuita
munhu ari kuita live namboziva kuti munhu garai pasana namboziva kuti munhu ari kuita live ndiri palive pake apa zvaaita manje ari kutodyawo zvake spaghetti dzake but makona nyaya dzake paakauya nadzo paya ndanditori kudenmark ndaishanda hangu night saka paaitaura nyaya dzake anga ari masikati nandisiri pashift asi ndakamuitira time iye akashaya kana 5 minutes zvinoratidza character yemunhu sei asingagona kugara nevanhu zvakanaka muraini ndakaita malive mangani ndichitaura naye Felicitas ndikataura natete vake ende ugoona imwe nyaya yanga ndisandataura makona kuti Felicitas ukama hwake hadiwe kana nehama dzake vainzi tete midhaisi hama yake kaiyo miridire tete vemusango vaya havana ukama naFelicitas vaya haana kana hama yake inomuchipwetereka kana inomubatsira kana pano munonzwa ndichiti sekuru wangu munowanzwa ndichiti uyu mwana wasekuru wangu hanzvadzi yamai vangu chino midred uyo nditete musango wavo chimbuya chiye chekuuk chiya nditete musango wavo nakana rudzi kana kuna Felicitas vaya toshamisika kuti mbuya iye inomisidzira tsinga dzekudhodhi iwo mbuya vaya vachitonga mumatare emusha wekwamaruta nekwamaposa kusina kana connection nekuti ndo vanopachi Felicitas mari munhu wakutozvipa utete hwemusango nekuti wapa takashamisikei ndozva zviripoka paya imiridred uya achitaura vakadzungaira ungaye anga aitodoti nashei imiridred iuya nditete musango iwe haazi kana havatombozvikanwa kana kumbozikanwa kana kuna maititiko havatombozikanwa iye miridred uya iri kutogezwawo chembera mainzwa murungu wake here achidedza kuti chiuya anotogezwawo chembera ipo paya wachangamuka Jackson ndakapira kama nangu wachangamuka manje saka tete vemusango vaya nditete vemusango ivo vaya tichadzibhujunura zvedu nyaya dzese pano chimboti pai nguva nekuti ndakabviswa humhandara kasaka ndikumbongogadzira ndikuti handisi kuziva kuti zvakamirawo sei ungoonone chimbongomema bepechi rangu kuti harisi kuita zvakaita asi ndiri right zvangu ndangoinano ndarwara nemudumbu manheru akapfuura but mandamwa fresh milk ndangofonera mai vangu ndikati mama ndaakufa nemudumbu mbotaiwa imwachi mwa fresh milk mudumbu muya mamadi mama aita zvakanaka asi nyaya dzanhingi uri kumboona manzera pamandira mune zvanga chigara pasana mukufara hamusisina vablogi mumba muno aiwa ndichapinda murelationship ndakungoenda for enjoyments nangonzwawo kuda kungosvirwawo nongoendawo enjoyment over 1-2 roger control because zvekurorwa izvi zvine calling but anyway tichadzifambira chiregaendendi hanzi zvinhu zvese bvu tutivaya kandikozvii zvemupulling socks ndorara nepulling socks kana ndichirara kana ndirara ndisina kusunga pulling socks nenyaya mvere dzembwa kuzoitira kana ndakuendawo kubasa chichi igara pasi chamenuka wakundishota manje wakuzondishota gara pasi handide yepo ndorara ndakasunga pulling socks nethuku takazvidzidziswa naashumba kana uri munhu wechikadzi kuitira kuti zvinhu zvako zvirame musaka ndichazvo zvangu 2 months ndinazvo musoro handingorarika kandorara ndakasunga zvangu pulling socks rangu iwe nechidhuku so that zvinhu zvinoramba zviri intact hazvizoitawo bvudzi remba but aiwa nyaya dzaFelicitas ndondowana ndichadzibhujunura zvangu akandiratidza true color yake dendambomwa mvura akandiratidza true color yake chaiyo true color unoziva true color yemunhu unoiona nezuro unaperere mvura mbomwana mvura uramba uchingomwa mvura kuitira kuti system inyatsoita clean because handingambotange kudhiraivha mota ndisati ndanyatsoonzwa kuti ndakuita ropa unofanira kuita wet ye-white ndo paunoizvasona system yako yaclean kana uchiri kuita wet tsvuku system yako haisati yaclean ndingomwa mvura mvura ndakutombojigirirawo zvirinani ndakumbojira zvirinani handatoita problem yemudumbu ameno zvandakatesta kana zvinhu zvandakatesta zvaangainazvo uchingozongoitawo manyemu ngaundozvitera
Saka ndakatesta singatesti saka ndumbu wangu amuchirwadza. But anyway, man, right. So aiwa ndopaperera ukama hwedu pano. Mukazondiona ndichimumirira munondibata uruoko nekuti umhandara wangu wakakosha. Ndizonzi ndaita ushamwari naFelicity futi neunhu wake uyu. Ndemugona ndangomanikidza munhu handina kana kumboti please ndimiriro. Ndikungofona ndakafunga kuti pamwe ari kundifonera nekuti anzwa kuti tete ndichazikwaita tsekwende. Aiwa akatondifonera achitondiudza zvake zvemuchato yake feki 15-20 muchato nosvika pakuchata pakuda kungopuruva vanhu kuti unochata. Izvi unaye murume wacho. Zvimwe zvedu zvakangoramba 2 minutes takangoti no, my dogs comes first. These are my companions. Yeah, ndoswera nembwa dzangu idzodzidzi. They are my babies. Namunhu asingadi imbwa dzangu audini. Ndimugona tsigara mujinga. Sakatofara takasununguka. Ndozvitiri izvozvo. Saka ndakazvitadza. Saka aiwa asi Kate waita hako nebvudzi rako mudikani tichazoripfeka kana tabvisa zvinhu na October. Next year ndachida kutozorukwa blonde futi. Darukwa blonde ndine my braids andakatenga ndichiri kumanchuna ndisandarukisa. Darukwa saka bvudzi rako ndokona ndozopfeka next year zvangu mudikani 2023. Ndakanaka zvisingaite bvudzi rako. Asi zvaFelicity tichazvifambira tina chingauye nenyaya dzekugorosi. Nyaya dzese dzaaifoswa naFelicity. Ndakapromiswa video yekurohwa kwaFelicity. Ndikaiona ndoiposta. Yekurohwa kune video. Tatenda wenhumbu uyu muzukuru watina chimaposta. Kune video yekumamiswa kwaFelicity. Ndikaiwana video iyoyo ndokupostira. Nayawe cross by bed. Kune video. Saka ndofunga vakazotya kundipa video nenyaya yekuti ndakutamba nandakutaura not kutamba tisingambotaure zvekutaura Felicity anonipopora ndisingambofonerane zvataita kudhara patakambotamba kuti tisingaite izvozvo. Saka kune video yekumamiswa. Gara pasi iwe chaminuka iwe wakundishota iwe. Kune video yekumamiswa kwaFelicity. Akabikwa. Kune video. Saka tichainzwa zvedu. Yenya kundipa mavi 1 yeye uyu ndofunga aona kuti I'm now open for business. Achauya futi. Achauya achindipa. I'm now open for business. Aufumura Felicity nezuro akandishororedzera umhandara hwangu wakashaya chiremera kutodya spaghetti. Ndakatadza kudya. Iwe pawakabatwa raba ndakatadza kudya. Asi wakandi ndipeiwo spaghetti noti bangai. Ndikuda banga rinocheka nyama. Toita kutoana simba rekucheka nyama. Ka video yoyo ibude. Vanhu vanoseka. Ndokumamisa hapana haroveka uya. Ngakatodhakwa zvake nemapilitsi edzi. Harove uya kurova uya harove uya. Hadzisi dzinorova dzedzi. Dzinenge dzakatodhakwa nemapilitsi edzi paipai dzichitochoka zvadzo. Ndokumamisa ndoka dzakabikwa kubhindura uko. Concession kwata tende. Tatenda nenhumbu muzukuru wacho dzakabikwa. Akazenga kutaura nene. Zvikanzi waifiko ndomurova seko muna nenhumbu kubikwa mai. Kubikwa mai muna nenhumbu kudi. Kuti nhumbu yenyu akabikwa Felicity. Saka video yoyo tikaiona. Kune video. Chaiona zvinhu. Kune video ai. Ega ndipinze kagupa kake mvura ndibve pano ndimbo aina. Ndombozorora zvangu ndiri pamusha. Ava sekuru ava varifunga kuti ndavasuwa. Vaenda tobhuloka actually. Aenda mubhuloka pafoni pangu because zvevanhu vanoda kunditsvaga inini vakanditira mashura nezviratidzo. No thank you. Let me block him. Ndakatopedza relationship yakatopera kare kuti achauya panhu auyi pano kandimublock. Do you miss me darling in my That's the day I would do.
kuti darling kuda kutoya zvakuda kutoitira madrugs pamusha pangu pano kuti drug house pano haana pekugara anogaramba kwamanake kana kachida kuuya pano kuzoitira kuti kana ndakuenda kushift manje kana ndaida kushift manhero akudedza mahura ake zvimajangi zvavo zvokwirirana pano ndakazvisenza iwa kana kadi block. How are you feeling? Ndikurwara here ungandiudze feeling blocked achandinyorere futi ndina kana muchokoro wakadaro taure munhu kuda kuti ndisemesa pana pakauya kuchitaura rubbish ye kuda kutondienzanisa newewe atokunzwirawo tsitsi kuti undibvise humhandara achade kutaura hangu detail because that's not me. Ndikadanana nemunhu handitaure zvinhu detail rakawanda zvakatoperera zvakaperera. So vavengi vaFelices ungondipoka zvandikuda ndoita life asi ndoita ndozoita life pakati pewiki apa rakainipozorora ndakutozorora izvozvo ndichingopedza life ndageza ndomborara futi usita tisingarari mazuva ababa ava aipanga vari pano taingonzwa malove songs taingodi saka ambozorora. I love you so much. Hanzi feeling yes kindo zvandiri ndezvandiri musade kumva manyanyoda unditonga muchindiudza zvekutaura nezvekusataura. Inini you know I've always been truthful to you. Saka zvekuda kuti mundidzidze kuti ndikunyeperei kuti he chino ndigone kunyepa iripo ndo zviripo kana musikagona kuzvitembera izvozvo munongobva pano munotsvaga kwamunonyeperwa pano tinotongofamba nechokwadi. Hanzi tatekani kutamba wega bho zvekuti intata titomirirawo munhu sezvo vanhu asingadiwe nevanhu tata titodi tomirirawo munhu. Hanzi Queen Modika thank you tanga tatitomirirawo munhu sezvo papa asina munhu anomirira nyika yese yange yaombera because everyone knew the wedding was fake. Ndakati ndatoguta mvura ndatoguta because ndiri kuti ndakada kukasika mvura nenyaya yekuti ndakazoutakarwa mbanje stereki ndogona kurutsa saka ndikuti mbichana kusvika system yadi yachena saka ndiri kumwa mvura ndikumwa mvura asi mukaka dumbu randibatsira manje zvaanani izvi zvine mari zvadzira saka ndochengeta kuno kuSweden unozonozvidosera mushopu wopiwa 1 corona chigubhu 1 corona tikatozvichengeta muchisaga chigaindienda amawenda kuti gaindiuye pano nikuita official breakdown nebreakdown yerelationship yangu naFelices apasina chiripo makaona patakaita live paya vakaonererwa sisi ndakaonererwa mufungi kuonererwa kutoita Zimbabwe hambo yake chaiyo kuita Zimbabwe hambo yake asi isu hazvitidonhedzi sedog family necat family because ndine cat family vanotondifarira futi hazvitidonhedzi nenyaya yekuti isu hatirarami fake life. Mukomana uya akauya tikamuintroducer asi pakabuda matraits asingaite kunyanya pambwa apa. Imbwa idzi I have heard them since 2017. Saka kuti ndizoseparatwa you know ndakaita vanhu vaida Kelvin muNigerian uya aifarira imbwa dzangu, Suleiman uya aifarira imbwa dzangu. Hatina kusiyana nenyaya dzekuti imbwa, takasiyana nana Suleiman nenyaya dzekuti vanhu veGambia vaisada zvingochana, takasiyana na Kelvin nekuti vanhu vekuNigeria vaisada zvingochana chete. Saka hazvizi zvichaizvi kuti imbwa idzidzi ndingachoose wanyanyodi kuti I choose you over my pets or I choose you over my son. Wanyanyodi kunaka kwako wanyanyodi aiwandirege saka ngazvisari. Asi pana Felices I'm open for business. Chingouyayiwo nezvamuinazvo. Chandiri kunyanyoda number 1 video yekurohwa kwakaitwa naTatende aiwa akabikwa mukandiwanira video iyoyo ndoiposta pano because anogara ndokumamisa ndokumamisa vanhesa ndokumamisa aucontention akarohwa kubindura aiwa akabikwa MAI TT vakadzi hanzi akadza kudzukua na nyeredzi kuti
akarowa. Saka tikaona video iyoyo totangira ipapo. Zvana Mildred zvinana zvitete zvake zvemusango. Mildred munhu ungatopembedze tete wemusango hama yako dzako chaidzo utaure nadzo. Mildred yemi anatwo ekauzojigirwa mari. Uchitadza kuchengeta hama dzako iwe Mildred uchipa vatorwa $7,000 uchifadza Facebook. Ndokutopenga kunoita vanhu veku UK ikoko. Hama dzako chaidzo hausi kana kudzichengeta. Asi uri kupa mari vana Tinashe Maposha. Hauna kana ukama naFelistas. Iye Mildred uyawo. Rinenge zimukeya futi. Hama dzako chaidzo. Ndifunga hama dzacho padzakazvinzwa dzakashaya zano. Kuti tete midi. Shuwa hama dzako iwe Mildred iwe. Dziri kusvusva. Iwe uri kupa zvikwambo zvepaFacebook zvina Felistas mari. Mari yekuchata muchato wefeki. Anenge zimukeya hamuna kumunzwa. Ezimukadzi zimidire nenge zimukeya. Zimukwendenge chairwazi zimukeya. Akwati sakambona zvakadaro izvo. Munhu unoshandira vatorwa kudaro. Mari yakakura kudaro yakakura munhu unotumidzira 7,000 uchipa kuna Tinashe Maposha kuti achate naFelistas mutorwa. Ndakachika ini. Ndakachika nazvo ina hakuna kana zvakadaro mfunga hakuna zvakadaro. Zvinotyisa. Nokurwadza kunoita mashifti. Hama dzako vana vako achiombera matuzvo akadaro. Felistas agowo mara yake. Agowo Whitney Houston. Chakaitwa naFelistas chisvinhu chatinoomberera chii maoko. Ezvino maraundi aya vanhu vapfidza nekubirwa mari mumaraundi umu. Chakaita chisvinhu chii? Okay, mundipo video ndapota we. Ndikuda video yekumamiswa kwakaita natatenda. Ndoya ndikuda. Makandipa video yendikuiti pachidziro. Tombowana zvedu ka Saturday extravaganza. Tikuda ka Saturday extravaganza. Tipeiwo video yekumamiswa kwakaitwa natatenda. Akabikwa kani? Concession. Ayaya, zvikanzimanja akazinga kutaurwa ndi ndegumorwa sei ari munhu ane nhumbu yakuda kutosvarwa uko zvakazonzi zvinozonzi MAI TT ndakangoti nechemo taiti munorova kai ezvo makabikwa. Saka mungotipoka video yoita Saturday extravaganza extravaganza. Just I love you so much. Mwari akuitire zvakanaka. Keti, thank you nebvudzi. Please usandiposte unozoonedzana naMAI TT. Chimbochiumbiridza ukama wako naMAI TT nekuti bvudzi ritengwe. Isusu rekaitite zvatinoita pano. I love you so much and makandikoshera. Mufunge. Goodbye.